Last time takanzwa nyaya yaMadha vakasangana nemagumaguma murodhi yekuenda kuSouth Africa. We have yet another chilling story yaMadha vanosangana nezvakaipisisa nanhasi havafi vakakanganwa zvakaitika musu rodhi yekuenda kuSouth Africa. Vanhu vari kuenda kuSouth Africa kunotsvaga raramo vakusangana nezvinhu zvakawanda, zvimwe zvisingataurike. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories. Nhasi ndaine nyaya irikubva nechebva South Africa. Pana Madha vada kunyatsotitsanangurira rwendo rwavo, mufambiro wavakaita from Zim to SA. Asina kukupedzerai nguva, ndoda kuti tinyatsoteerera, tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika. Nyaya yangu handizive kuti ndiMwari here aida kuti ndibatsire munhu wandakazowirwa nedambudziko tiri pamwe chete. Zvanga zvagara zvakarongeka zvakadaro, rege nditange nekudaro. So 2021 ndakabva kuSA tichiya kunoku nemwana wechikoro because angada kutanga form 1 ndobva ndatsvakira mwana nzvimbo then ndobva ndakuti rege ndichidzokera kopi kuSA. So there's this other lady ndanda kumbotaura naye ndichiti ndiri kuda basa because ndanda kusaita basa. Company yandanishandira yange yavhara because ndandishanda murestaurant, so restaurant yange yavhara because of COVID. Then papa pangu pachikoro pange pandanda kuda kuti ndichase ndichienda, then ndikatonditi ameni nichiita sei garai mauya because vanhu vaakutorwa kudidi. Ndobva ndangoti rege ndiite sei ndikwire ndidzokere kuSA. Okay fine. Ndobva sister yangu atonditi pane kuti ushandise bus zvanzvikadi kuti uite sei uite zveflight. Ndobva ndati rege ndishandise bus. Then murume wangu ndobva tataura nevamwe baba vataimbobatisa mapasipoti edu zvezvekudhendisa mapasipoti kuti aite madhaisy. Ndowandakaita sei wandakabatisa wandakataura navaimini kuti ndoda kuuya ikoko but bhazi rekushandisa because mabhazi anga asati akufamba zvokutodaro chaizvo because of maregulations eCovid. Saka ipapo ndosi yangu yange achinditi ade wangoita zveflight then wangoenda kwaany doctor wotenga doctor's letter so that ukwanise kufamba nekupinda paairport. Then ndakangozvinetsera ndovandati ndoita zvebhazi. Then ndakomunicata nababa vai, murume wangu ataura nababa vai vebhazi of which bhazi ravo ranga risiri iro. Ivo munoziva vanhu vemabhazi vanenge vane vamwe vanhu vekuti vanenge vachitaura navo kuti ndine customer kuda so. Saka vabva vati refer kune rimwe bhazi. Okay, murume wangu adeposita mari kune vanhu vai. Then I remember ndichibva kumboti yange iri Sunday vachitondifonera vachiti maapapi because muri kunonoka. I don't remember kuti ndakasvika muHarare dzangu vai, but anga I think it was around 12:01. Yeah, I think 1 because bhazi ranga chinzi rinobuda na1 paRoadport. Mukanonoka munozonobatira kumbudzi. Ndobva ndatoke chindimirira ndosvika. Ndobva ndangosvika pepe ndichipinda mubhazi. Bhazi riya ndobva tabuda paRoadport pai. Ndobva tatombosvika pambudzi pai, ndobva tapaka pambudzi pai, ndobva ramira zvekumira but ndakatovabvunza tichiri kuRoadport ndikati bhazi renyu iri passport yangu ndandinayo. Ndikati hamuzoita here zvekuti munotifambisa nemusango. Zvikanzi no hatiite izvozvo. Of which inini kurarama kwese kwandaita muSouth Africa handambobvira ndaita zvezvekuti ndaenda nemusango. Zvikanzi hatiende nemusango. Murume wangu anga abhadhara anga iri mari 2,300 if I'm not mistaken by then. So mari yakaita zvekudhipozirwa munhu anga ari kuSA. Saka kusazoziva kuti kudhipozira kwakaitwa munhu anga ari kuSA ivo manje because excuse yavakazopa tasvika before border. Handinyatsoziva zvangu kuti ndepapi but that side yekuti pane vanhu vanga vachitengesa because wanga wausiku, so inini handina kunyatsoziva kuti ndepapi. Zvikanzi chiburukai. So takaburutswa tiri inini nemwe musikana. Ndingangoti musikana because anga achiti ari kuenda, anga achangobva kuroorwa ari kuenda kunoona murume wake kopi kwese. Ndobva ndatoti
indakatotomutswa nanatorapata zvikanzi chiburukai mari yenyu mimi yamabhadhara haisi kuita kuti tiite sei tikontinue nemi nejeni. Ndakati but inga ndizvo zvandabvunza tichiri kurotpot mukataura kuti aiwa hatiende nemusango because inini izvo handisi kuita sei handisi kuda zvikanzi mari yenyu haisi kukwana because mari yenyu yabhadharwa kusa isusu hatina mari yekuti tizenge tichiita sei tichibvisa murodhi mapurisa kudhidhe. Ndakati but inini pasipoti yangu ndinayo. Zvikanzi aiwa chitodzikai. Ndobva tadzikiswa tiri 2 ndobva ndafonera baba vai vekundirefeya to these guys. Ndakati ko vanhu venyu ava vakutiburutsa mubhazi. Zvikanzi vakuburutsai chirudzii. Ndobva tatonoitwa hand over kune mumwe murume so usiku. So inini pfungwa dzangu ndiri kuti maybe tichangofamba padiki diki tobva tatosvika kupi kubhodha. Handisi kutoziva kuti tichatokwenya kuenda. So that lady wandadzikiswa nayo bhazi inini handisi kuziva kuti itoriwo first time yake kuita sei kuenda kuSouth Africa. Tangoti fambe ndobva taiswa mune imwe mota ndobva taburutswa ndobva takufamba nemurume anga ari wani murume uya. Takafamba tikapinda nekumasoja kuye takafamba tikanokwira pachinjanji so tichikwira pamusoro tichibva muzvimarukova memwe ndobva tafamba tikafamba. Inini manje ndabatidza light rechirefoni zvikanzi nemurume wadzimai light refoni because tinenge tisingade kuti tisei tionekwe. Ndobva tafamba because tanga tanzi bhazi munonorwanira kupi kuSA side. Tafamba pepai uye musikana uya haasi kutombotaura zvokudaro tese takangonyarara tirongofamba nababa vai but inini manje ndiri kungoita zvezvokuti bhazi tikuenda norwana kupi remember it's my first time handisati ndatombobvira ndakapinda nemusango macho. Tafamba so tanosvika pashell garage pepai. Ndo pashell garage here pekuti tamira tagara pepai tikumirira bhazi. Inini manje foni yangu nekumbokomunicata kwandaita kwekwe yange isisina moto. Tamira pepe tamirira kuti tikumirira bhazi. Pasvika mumwe mukomana manje anga ari mubhazi memwe. Ndobva ndakutomuti ko mimi munotiburutsa mubhazi iyezvo tabhadhira mari dzakakwana apa makuti tizvoni timirire bhazi panapa. Zvikanzi mirirai bhazi panapa. Takamirira bhazi tigomirira bhazi haringaiti sei haringauyi. Inini foni yangu manje yabva yadzima handisisina unokomunicata naye so ndakabva ndaisira sister yangu message but asati areply ndichimuti tiri pashell garage ndichida kutaura naye foni yangu ndobva yaita flat yadzima. Uyu musikana uyu foni yake yofoti ndamboedza zvezvoda kuti ndibvise line ndiise mufoni make then inini line rangu mufoni make macho harisi kuita sei harisi handichazoti chii chakaitika ipapo. Tamira then mukomana uye ndobva ati bhazi munorwanira pane rimwe garaji riri pamberi saka chipindai mune mota iyi. Tapindiswa mumota memwe. Tapinda mota memwe tikutoona mune mumwe munhu murume akagara kufront then ndamumhoresa murume uye haana kudaira akati ignore. Then ndapinda inini nemusikana uyoyo wandabva naye wataburutswa naye kubhazi kuyakwe. Then pakabva pazouya kamwe kamukomana kekauya ndobva tatopinda mota memwe tavharirwa. But in the moment yandakangonopinda mota memwe hana yangu ndobva yatanga kurova. Then mahwindo ndobva akwidzwa zvezvekuti kutaura kwaanga kuti anesa anga kuota zvezvekuti kudongorera kuti vanhu vavava vachazonopiwa mari nevanhu vebhazi vapa vanonge kuti hand over kubhazi ndo vanhu ndo vachabhadhara vanhu vari kukutakurei nemota imimi you don't have to pay anything. Takagara pepe pashell garage pepai. Then I don't remember the time mota ndobva yazosimudzwa ndobva tafamba but patanga the moment yatakangobuda pashell garage pepe vakudrive takuita kunge tirikudzokera kuzimu inini ndobva hanenge yange yakurova manje ndiri pakati. The other lady ari kune rimwe city then mukomana weyo watakaonawo pashell garage pepe ari kune rimwe city ndobva
saka ndanga ndabatana maoko nauyu manje but hana yangu yanga ichirova zvikurova zvezvekuti ndanda kufila kuti izvi hazvisi kuita sei hazvisi kuita apo pakati peusiku ndokubva tasvika pane rimwe garaji ndobva ndati ndiri kuda mvura. Then my plan was kuti kana ndikangobuda mumoto umu handichaita sei handichadzokera. Then that guy watakapinda arimo mumota uyo yanga akagara papassenger seat ndobvati mvura iriko kundobva alaita abatidza light remumota riya pamune 2 liters chemvura zvikanzikana achida mvura. Then the other guy ndobva driver akabva aburuka amene zvanga achinotenga pagarage pepa ndobva adzoka mumota. Then pakaita mota yemapurisi yakadarika zvikanzi so vachitaura vanhu vevai vaitaura nendevele. So inini pfungwa dzangu dziri kungoti vanhu ava hadzisi kumbofunga kuti pfungwa dzangu dzaingoti vanhu vechimaSouth Africans. So ivo manje tiri kutaura pepa shona yavo yanga iri yekungobatanidzira yanga isiri shona that perfect shona. Ndobva zvanzi apa mota yemapurisa dai ikasatimisa kuti ndini apa mawindo ese avharwa then madoors ese ari locked. Mota yemapurisa iye ndobva yadarika pana zvayakaitawo ndobva tafamba tikafamba but hana yanga ichirova. Tiri kutarisa kuti bhazi hapana kana bhazi ratiri kuona, tiri kutarisa kuti bhazi hapana kana bhazi ratiri kuita sei, hapana bhazi ratiri kuona. Tadhiraivha usiku hwese. Inini manje handina kurara zvezvekuti ndingati ndakabatwa nehope, ndandisingarare but vaita vachitarisa nepakavhyumira kekai. Ndakati ko bhazi racho ndobva vasvika futi pane rimwe garaji ndobva vamira zvikanzi handiti murikuona kuti kuno vakuti tango vari kutenderera nezvezvo kuda kutiratidza kuti handiti murikuona kuti kuno kwakutorina bhazi chichi. Ndobva tasimudzira futi ndokufamba. Taurai nevanhu venyu mama. So inini manje apa ndakati foni yangu yadzima zvikanzi tipe tichajise foni. So along the way ndada kuchajisa foni but yange singanyatsochaja chaizvo zvezvi. Then ivo on the other side vaiziva kuti mafoni aya anofanira kugara ane moto because tichada kunomashandisa kumberi. Isusu hatisi kuziva kuti ndiri kuchajisa foni zvekuti ndikwanise kucommunicata nevanhu. So pandiri kucommunicata paipai ndiri kuedza kuda kutaura nemurume wangu ndichimuudza kuti tazobviswa mubhazi taiswa mune imwe mota chichi because ndandambomuudza paipa tanga tadzikiswa anga kunetsana nababa vana ndambofonera paipai vakati rifeya kune vanhu ava. Zvadii paipai tafamba kunzi kwatochena takuti because inini ndandichifanira kuburukira muPretoria. Then instead yekuti takuenda nePretoria tichisvika pamain lane paipai tichiona kuti main lane mo iyo pane kuti tiende nePretoria roadside vakabva vati Joburg. Ndikati koma akuenda neskupi because isusu tikufanira kunosara kuPretoria ende mukadzi wefuti naye anga achifanira kunosara kuPretoria. Zvikanzi ini handizvokuzonetsana nevanhu nokuti vanhu vemateksi nemabhazi ndinovaziva vari violence saka handizvekuti kana ndasvika uko ndinetsana nemi. Ndakati ko isusu manje mhosva yedu apa ndeyeye kuti muende nesu of which hazvizvo zvavabvumirana nani nemunhu uye avo mota yadhiraivha Joburg. Tasvika kuJoburg. So inini Joburg ndakambokushanda zvangu akudhara saka ndanga ndingozivawo dzimwe nzvimbo but not that much. Tasvika kuJoburg kuya saka pane umwe hama yavo yanga ichinzi yafa varume vevaya. So uye dhiraivha weuye akabva achinjana nemumwe munhu. Then pavakabuda akabva abuda nefoni yemusikana wandandinaye. Then that guy anga akagara papassenger seat ndobva muti enda unopuwa foni yako. Saka akabva pauya mumwe ainzi ndiye akudhiraivha zvikanzi enda unopuwa foni yako. Uye paakanzi enda unopuwa foni yako zvikanzi wakapusa uri kuramba wakagara ipapo uchitadza unopuwa foni kuti zviite sei. Enda unopuwa foni yako. Ndobva atuma the other guy zvikanzi rega ndinopuwa foni. Ndobva adzoka nefoni ndobva amupa zvikanzi ari kutadza unopuwa foni yako chichi baba. So inini ndakati ko vanhu ava vari kuita kunge vari kunzwa tsitsi futi at the same time but zvinhu zvavari kuita zvachazvisi kuita sei hazvisi kunzwisisika kuti chii chiri kuitika. Tabva ipapo. So pesa pamanje tanga taakuchinetsana nevanhu vebhazi vaivai because pane nhamba dzavanga vazoita sei
dzana ndazosenderwa nemurume wangu kuti ndapiwa neuye munhu akati refeya kuti ushandise bhazi iri. Taakufonera zvikanzi imimi muri kuitei mumoto imomo. Tikati vanhu vari kuti depositai mari yavo because tiri tu vanga vachiti vari kuda vanga vanzi 500 then ndobva vakuita kunge vari kudhileya kudeposita mari yaye ndokudhiraivha. So sister yangu manje ndobva nditi iwe uchisenda chisenda location. Ndobva ndasenda location but foni yangu manje yanga ichibvuma kusenda 30 minutes. Ari kunditi senda 1 hour live location or 8 hours. Foni haisi kuita sei haisi kuita. Ndobva taenda muJoburg, ndakanganwa kwatikaenda. Then that place I once visited that side, taenda all night rimwe gore. Saka pandakapesera kusenda live location kune sister yangu akabva ati kwauri ndokweko kwatikamboenda kuchechi. Then ndobva tasvika pane imwe ndokukanganwa moya chikuti inonzi chii iri muJoburg. The other guy ndobva abuda mota ndobva anowithdrawa mari yayangeswa nevanhu. Ndobva vakuti tanzi takuenda nokudropa ikupi kuNewtown. Tabuda pamope pai tadrive apo isusu pese pavaibudira mota vaisiya valoka madoors. Then one wavo ndiye aidzika then mumwe usarana akatichengeta. But ndakutoona kuti zviri kuitika panapa hazvisi kuita hazvisi kuita. Tabva pamope pai uyu mumwe wangu manje uyu ifirst time yake haatozivi kuti muSouth Africa macho zvinofamba sei kana kuti chii. Ndobva tabva pamope pai tadhiraivha ndakati uko muri kutoendesa uko kuNewtown kwacho alright ndekupi kwatisiri kusvika patabvirira kutenderera because patakapinda muPretoria paipa nandichiti ndakutoona kuti pamainland mo apapo zvanhu zviri vanhu vachienda kubasa because kwanga kuchitori netraffic zvokutodaro. Ndobva tabva kwekwe kwava withdrawa mari yaiya dhanza kuma9 because vanga vachita vachidhileya vachiita sedza kuma9 pepai. Ndobva vati pane zvinhu zvatinotora kumba then tozoenda nemi kuno kusiyai kovo kunenge kono kubhazi. Anditi okay pane imwe pati yandakanganwa. Tasvika pane panombomira mabhazi kana tichienda kuZimbabwe pa first stop yavanomira vanhu vachitenga chikafe pai takamupamira ipo paya. Then ndobva taenda kubathroom. Then I was like ndipei ichi because vanga vatitorera mafoni zvezvokuti vanga vasada kuti tambe tichishandisa mafoni. Ndobva ndati ndiri kuda foni zvikanzi ndakati atoda kuenda kuladies zvikanzi hapana kwamunoenda taurai nauyu guy anga ari kupassenger seat uyu ndiye anga achititaura nadriver. Uyu driver atora foni ari kucommunicata nevanhu. So handisi kuziva inini kuti vanhu vari kucommunicata navo ndevapi. Handiti muri kuona. Ndakati foni zvikanzi endai handimati muda kuenda kuladies. Ndakati but hapana zvikanzi mabhegi nemapasipoti siyai. Ndandingori nekahandbag ndokana ndasara nako bhegi hombe ranga rasara mubhazi muyamwe. Ndobva taenda kubathroom. So ndiri kubvunza mumwe wangu yewe kuti iwe zviri kuitika apa inini handisi kuita sei handisi kuzvinzwisisa. So tiri kubuda munhingirikoni munonzi muchiti saka bhazi rakabva razodarika bhazi ratanga tiri mubathroom memwe handina kuzviona kuti bhazi raita sei radarika. Handiti muri kuona. So tadzokera tatinopinda mumota tiri kunogara tangoti drive vangoti drive ndokutoona bhazi rakaita sei rakamiswa. Ndobva ndatoti bhazi iro dai maita sei dai mamira zvikanzi bhazi resaka ranga ramiswawo nepolisi zvikanzi hatisi kumira pane polisi. Ndakati but bhazi iro apa manje vanga vasati vataura zvokuti hatisi kunomira kupi kuPretoria zvikanzi yanobatira kuPretoria then vakumberi ndokwavanga vakuchinja. Okay tabva kuye kumoka vatora mari kuye taenda kune dzimwe dzimba. So kokuno kuti kutsvage zvikanzi saka uye murume anga avaisira mari zvikanzi mimi akundifonera manje neni pafoni yangu ari kupopota zvikanzi muri kurambirei muri mumota imomo. Ndakati tinobuda sei nokuti vakatilokera zvikanzi muri kuzvidawo zvokuramba muchienda nevanhu vevakutotipopotera baba vaiva. Ndakati aiwaka tiri kuzvida zvokuramba tiri mota muno musei nokuti vanhu ava ndo vari kuti tizvoni vari kuenda kunotisiya kuNewtown.
zvika ndavapa mari yavo kudhara vai vakati mari yavatipa manyato sei haina kukwana. Taziyei kuti kutokidnapwa kwataita sei kwatatoitwa bye. Tasvika kumba kwekwe. Saka tisati unosvika kumba kwekwe uyu mwe wangu andinayo manje. Takuita zvozvo ini ndakuchema manje ndakati ko mukutiendesa kupinga mari yenyu mapiwa chiti rilisai. And that dzimba dzodzo kwatakaendeswa munoza ningirwa nematown house eyo kuti during the day once vanhu vaenda kubasa isiri weekend it's a very quiet place yekuti hauna munhu waunoona. Unongoona mamai kuti anenge achingotengesa ari pakamuchi paanenge ari pakamvuri. That's it. Hapana futi mumwe munhu wachaita sei wauchaona kwakanyarara zi ende dzimba dzekuti majuraho houses ekuti munenge mune magate autoziva kana zviri kuitika kunext door kwako. Tasvika pepa zvikanzi saka pakukikirisana kwatanga takuita akapotsa anorovera panhingikoni panonzi pajuraho ndobva azokontrola mota yeyi angatova nehasha pepai zvikanzi chibudai mutibatsire kuisa masigaretsi atoda kuisa mumota masigaretsi atiri kubvisa mumbomo. Then inini ndakabva ndazvita ndipinde mumba mandisingazivi ndichipindire. Takati hatisi kubuda imi chiita izvizvi zvamuri kuita sei zvamuri kuita handiti mati tinoda kukolekta zvamuda kolekta moenda munotisiya. Ndopa akataura muromo wekuti ndichimubvunza tichiri murondi ndichiti kwamuda kuti tinotora masigaretsi zvikanzi tina siyaenza yonke into and even if you try to involve police hapana kwamunoita sei kwamunoenda nenyaya. Then ini ndakati zvaari kudaira nezvandiri kubvunza zvinhu zvacho ndikabva ndanyarara but I could sense kuti now we are in danger. Ndobva tasvika patakakikisana pepa tichizosvika pamba pacho pepai avhura gedhi ndobva ati tipinde zvikanzi budai mumota pamba panga pari mazimbwa mazihombe. Mazimbwa I think anga ari 5 or 6 mazimbwa aya anga ari mazombe including tumwe tudiki tunge twanga turi 2 then dzimwe fwedzi ndo anga ari mazombe hombe. Uye mukomana watanga tasangata atorerwa pai pashow garage pepai ndiye akatanga asati abuda vabuda vakomana vai2 varume vai2 because mumwe ndiye anga akati kurei then baba vai vanga vasara muJoburg. Saka panga pane mumwe angari wechidika anga azotorwa nzi ndiye adrive neuyu watanga tagara tinaye kwatanga tabva kumashure kwesoko vapinda mumba. Zvikanzi nemukomana wewe vanhu havasi kuita sei havasi kunzwisisika kudede but naye anga ari mundevele mukomana uyawe mpatishoni yake. So ini ndanga ndikuita zvezvokuti ndinonzwa mamwe mawedzi mamwe handiri sei handisi manzonzwa but ndandikutaura ndenge ndichitoita sei ndachitotaura ndevele iyayi. Uye mwangu hapana chaanonzwa uye mukomana apisimuka apinda pamuyemwe ita akuda kuita manje nemwoyo wangu taada kuita zvezvokuti tistate mota tiite sei tibude titore makisi tistate mota. So zvese zvatiri kuita vari kutiona vakatidongorera pahwindo. Mukomana ndobva azodzoka. Saka uye akazvikanzi the more yamuchagara muri muno mumota the more yamuchanonoka kuita sei kubuda panapa dai muri vamwe mabuda. So ini ndiri kutya kuti takapinda mumbomo what if tikanourawa munei chatinoda kupindira because nawo ndiri kuona kuti zvinhu zvavari kutaura hazvisi kuita sei hazvisi kubatsana. Ndobva ndapedzisira ndakoti kune uyo mukomana uye zvikanzi hamuna chirimo ndabvunza ndakati muneiko pamacho zvikanzi hamuna ingoriwo nomuhouse chichi. Apo time dziri kufamba dzakuma past 10 to 11 makuseni. Ndobva ndazoti kune musikana ngatingobude tite sei tipinde. So uyu mwangu paakabuda akabuda nemaintentions ekuti ndakabuda da kujumpa juraho because majuraho epakati ayanga asina nyoreba. So the other side kwanga kune imba yanga ichivakwa double story panga pasina vanhu then the other side kwanga kusingaoneki. Saka akabva amhanya ndobva ada kunojumpa juraho ndobva asvika achibatwa because iye akazenga kuti ndanga ndatokwira pamusoro pejuraho. Then mazimbwa aya akabva aita sei aregedzerwa then iye anga akutomavharidzira kuti asaite sei asamurume. Ndobva tanzi mumba tapinda mumba. Saka pane paakambobuda akaenda akabuda nefoni yangu then paakadzoka ndobva ndaona pane mamised calls yesister yangu nemurume wangu vari kuedza kundifonera then ndobva ndadaira. Saka akabva ati achindipa foni yangu ndobva ndadaira foni achitoti hausi kubata foni ndikatanga tatorerwa mafoni
the moment andakangoti tanga tatorerwa mafoni ndobva handirova mbama ichinobatanidzira nepamuromo andichibva ndazvirova ndobva ndatanga kuita psychoblada then ndobva abuditsa banga ranga rakareba iroro ndobva pabuditswa zvimashambuku zvezvimunoisa zvimashambuku zvekusouth africa zviya zviya ndaiwanzozviona pamavarimwe anenge pamtn rank ndo zvakabuditsa then mumwe wacho ndobva apfeka chinenge chiglove chinenge chakaita kunge chine zviminzwa so ndochaanga kuti ase zvikanzotoda kukurovai. Then that guy watanga tabva naye kamukomana takatorwa pachigaraji zvikanzi hamashona munozviitisa stereki nhasi toda kukuratidzai. Then inini taakuti sape pandakangoti ndatorerwa mafoni kurohwa kwandakaitwa ava vari uko sista yangu yakabva ita sei azvinzwa kuchiti murume wangu kuti zvinhu zvinoita sei hazvinomira mushoko taakurohwa pepai taburidzirwa banga zvikanzi any funny trick yamunongoita cheti taurei nevanhu venyu vadeposite ma5000 handiziva hangu ipapo kuti chii mudumbu mangu uchiti ndakabva mudumbu makabva manyanduka ndikada kuenda kubathroom kwekwe ndamirirwa padhoo kunzi usavhare dhoo tatorwa mafoni taitota zvezvekuti totaura nefoni saka foni yangu yanga ine pini zvikanzi bvisai mapini esi ari pafoni inini foni yepfungwa dzangu nekutendera kuti ndichizoti pini yacho ndinoibvisa sei kuti ndidii saka foni yangu yakanetsa kubva pini than foni yemusikana wandandinaye uya so inini aita zvezvekuti ndokuda kuzvononge wakaita sei wakangwara iwewe then obva handirova ndikati handisi kuti handisi kuda kubvisa pini but handisi kuziva kuti pini yacho ndoibvisa sei zvichaita sei ndoenda kupi kuti ndibvise masettings ndofamba sei ndoita sei kuti ndibvise chii ndibvise pini mazishamu aya banga raiswapo zvikanzi chifonerai vanhu venyu maudza tiri kuda mari ndobva takufona paipaiwo namba dzako edzi takufona takamugara mumba imomomo kubva time dzatakapinda kumapast 10-11 idzodzo then so chakazoitika ndechekuti murume mukadzi uyauya nemurume wangu vakazenge vaita sei vasangana panganomirira bhazi vakubvunza kuti ko zvafamba sei then ndobva vapinda nebhazi mujoburg ndobva vakunzi zvoni nemumwe wacho kana muchida kuenda kune vakadzi venyu bhozi vangu vakunetsana naye zvikanzi uyai tite sei tikuperekedzei isu hatisi kuziva tiri kungokomunicata zvezvekuti vanhu vari kunzi isai mari so ningirikoni malimits avo nemari yacho futi kutanga kutsvaga because vambasina mari yanga yakakwana zvaitora time so takabva tabviswa kudining kwatandiri ndobva taendeswa kune other room yange ningirikoni imwe bedroom yange iri diki so kwangoma mune mubhedha so inini manje ndobva ndatirega ndiite zvezvekunyepera kuita sei kurwara ndikati ndine ulcers mudumbu so ndikatanga zvezvekumonyoroka ndichida kuti handizive kuti chii ndiri kumonyoroka pepai but uyu mukomana uyu manje watanga tazosiyiwa naye uyu asi because mumwe wacho uyu watandabva nekubhodha uye anga akagara papasenja ningirikoni papasenja seat uye anga asingataure aiti chaanenge ataura anotaura 1 ka1 so uyo mukomana pangati hamashona munozviitisa munoda kunhingirikina achinziva uchifonera sisi vako vatipe mari yedu usade kuzviona kunge iwewe uri better than vasikana avava so hazvisi kunzwisisika kuti vari kuita kunge vanozivana 1 minute the other minute vari kuita kunge vanhu vasingaite sei vasingazivane tamira pepeti mari iri kudepositiwa then ini ndandine mari yandandinayo yange iri $80 yandandabva nayo kuzimu $80 yayo ndobva vatora $80 yeiye saka laini rangu zvandandaita manje pane malaini atanga anenge akaine kamukomana kaike malaini ndobva ndabvisa laini rangu rimwe ndobva ndangorikandira muchimu handbag
then pana ndabva kumba ndine kabhuku kana ndakamukanga kakambonyorwa mafoni numbers nemwana sister yangu, so ndakangokatakura kabhuku kekai kanga kari muhandbag mangu. So patakagara pepe uye ari kuita achibuda ari kuno withdraw mari, ari kuita achibuda ari kuno withdraw mari. Ndobva vakutibvunza manje zvikanzi iwo murume wako anoshanda kupi? Ndakati inini murume wangu aite sei, haashande. Zvikanzi unonyepa chichi. Ndobva ndazoti murume wangu anoshanda kuchi, ndakangoti Pick n Pay. Then uyu zvikanzi saka iwe ndiwauya kuzorongera uyu murume. Ndakati ini handimuzive uyu because tasangana pai, tasangana mubhazi. Zvikanzi kunyepa munozivana chichi, vauya kuzorongerana murume kudide vari kutaura pepai. So uyu pataisiwa takagara kune room yeye watanga tinayo uyu, musikana wake akazenga akufona because munhu akangotorwa zvezvekungonzi handei, saka ndofunga anga ane musikana wake here. So aita nguva dzekuti airamba akanditarisa, zvezvo zvekuramba akanditarisa as if ari kuona something pandiri here kana kuti chii. So ndopaipa ndabva ndatanga kuti ndiri kuita sei, ndiri kusvotowa maulcers kudedi. Zvikanzi mapiritsi aya inwa mapiritsi. Ndikati mapiritsi handisi kuita sei, handisi kumana because vanga vazobuda vaenda unotenga chingwa, vaenda unotenga chingwa vauya nacho. Zvikanzi kana mane nzara idyai chingwa ichi. So uye paari kubuda asiri kutaura uyu ndovatanga timbosara tichitaura naye. Ramba akanditarisa, ainditarisa zvekuita kana kuti 20 minutes akangonditi ndee, asingaboiri, asingaiti sei, achiramba akanditarisa zvezvekuti ndaigona kuti ndotarisa kana kuti kusaidi, zvezvekuti ndachizvibvunza kuti ako munhu uyu chaari kumboramba akanditarisa chii. Pandinotarisa futi kechitu ndoona anenge akangoita sei akanditarisa. Then dzanzi akumapast 3 zvikanzi inini manje ndakuita sei, ndakuenda ende makarara muri panapa hamene henyu, handiti maona uye watasiya kuJoburg ndichizouya inini, iye uye akauya panapa ka zvese zvamuri kuita mafanisi nevanhu venyu muri kuita sei, vamuri kuita vamuri kuti vakusenderai mari vachidhileya kudai. So ndeuye manje hakutiudza itai kuti vanhu venyu vakasire, zvonzi muvafonerei, tobva tapiwa mafoni tofona. The moment yatinongopedza kutora nemafoni obva vatora mafoni. Dzakumapast 5, it was exactly 5 o'clock and musi wacho kwakabva kwatanga kunaya. So inini zvigunwe zvangu zvanga zvasvuka izvi zvekumakumbo nekufamba kwatanga taita sei, nekufamba kwatanga taita. mapushani andapfeka manje anga achindicheka zvigunwe zvese izvi, saka kuti ndipfeke mapushani anda kusaita sei ndakusakwanisa. Then dzakuma5 ndopa akauya, ndobva uye anga achipota achinobuda achinotora mari kupi, achino withdraw mari kubhengi anga ichidepositiwa iyaiya, because vakazenga vakuti vanhu venyu vaisa 5,000 vaisa mari yemunhu wani, saka amene kuti achabuda pautu hwenyu papapa ndiani. Ndobva tapiwa mafoni, zvikanzi fonera vanhu venyu. Ndopa ndakati takubvunza manje kuti muri kuisa mari yakashota, isusu kuno kuti tiri kungorohwa, dai maisa mari yakaita sei, yakakwana. Zvikanzi tafunga kuti pamwe vari kuda 5,000 yese muri 2. So ini ndandakupopota ndakati hamusi serious, ezvinezvi isusu tiri kurohwa, muri kuita zvinhu zvekufungidzira kudidi. Ndiri kupopota ndiri kuchema pafoni pedai. Ndobva vazoisa imwe mari, vaisa mari iyeye. Ndopa takazodza kumapast 5 zvikanzi chibudai, but tabuditswa mupamuyemo iyi, tapinditswa mumota iye yatanga tanzi tiite se private car iyeye. Patakabuditswa mota meme hatina kuita zvezvekugariswa pai, hatina kuita zvezvekugariswa pamaseats. Takanzi handi unoona pekuti takaisa makumbo takagara pamasiti, then toisa makumbo ipapapo takakotamira pai pamaseats pekugara pepai. Tadriver. So inini pfungwa dzangu dzatenderera, ndikuita zvezvekuti ndombosimudza musoro mbichani. Then kamukomana kaikai kanga kachimboda kutirova kaikai, nemusikana kakakuita zvezvekundipusha kudai so nechigokora zvezvekuti ko kwatiri kuendeswa ndikupi, hamene nokuti anga achiedza kunyengeta kuti kudii, nemusikana uye futi. Vadriver inini pfungwa dzangu ndaitoti takatarisa zvezvo pandinenge ndadongorera ndaiona kunge tiri kumaplots. Ndakadako kwatiri kuendeswa ndikupi naye Mwari. Ende munoziva kuti ndiri mumba muye ndaingonamata nechemumwoyo, ndakati Mwari. So iye ari kutora foni, ari kutarisa mafotozi, ari kutarisa chii zvese, mapictures ese ari mufoni, ari kuita sei, ari kuita achitarisa. Ndiri kungonamata kuti Mwari, makangondibuditsa muno mundiri mupenyu.
ndichakunamata nekusingaperi buta yadriver. So manje inini chizolo cheni ndinoita ndichiita sei ndichichinzwawo akutaura manje zvikanzi tina sicetile navo if ufuna kuvaenzani then you can come kuita sei madhori naivo. So inini zvese ndiri kuzvinzwa tazoti vatodriva long distance. So vanhu veva vanga vachicommunicata navo vanga vatoriwo muroad because pakazenge pazoita imwe taxi yanga isina vanhu yange ingori nevanhu 2 mataxi maquantum aya ndopa vakazoti tichipinda imwe tichisimuka imwe tese mugare ndobva tasumuka ndobva tagara vakutaura neumwe wacho uyo kumberi zvikanzi tovasira apa here. So ndakazoona kuti tanga taakusoweto ndokatanga tava zvikanzi hatingavasire apa because pane vanhu handiti munokona. So zvikanzi vati drive futi zvikanzi tivasire panapa zvikanzi saka panga pane kombi yanga ine vanhu saka ini ndaifunga kuti vari kuda kuti vakatisiya panapa isu tobva tapinda pai mukombi but ndikufunga kuti hatisisina kana mari yese anandinavaita sei vatora ndobva vatipa anenge 40 rand yavakatipa zvikanzi mari yetaxi iyo vachiita zvezvekuita sei zvekuti kandira zvikanzi chiburukai. Saka pavaida kuti burutsira pacho vaive vanhu vavaicommunicata navo vari mutaxi muquantum vakuitana kuti tinonomirira kupi tinonomirira ugo munoona zvezvo kuti dzimba dzekupedzisira kwekuti dzinenge dzidzimba dzekupedzisira then kunobva raita sango ndokwavakanoita sei ndokwavakanotiburutsira. Saka vakati vachitiburutsira kuti mota ichipinda panapa then taxi ndobva yamirawo nechepamberi but not even pamberi pekuti kurefure zvekuti uchibuda mumota umu muchibuda mumota umu chinopinda mukombi zvikanzi kombi ende munopinda pai munopinda mukombi. So ivo havana kuzviziva kuti communication yavanga vachiita nevanhu ava kuti isusu tapedza navo kana mida kuenda navo chiendai navo zvenyu isu tichangova tipinde mukombi iri kuenda kupi iri kuenda handichazoda kati Joburg kana kuti Pretoria Joburg pinde mukombi iri kuenda kuJoburg ndobva saka tapuruka pepe kaika kamukomana keke kanga chimbozviitisa kaikai kakaramba kakanditarisa zvezvi handizive kuti kanga achindipa saini kuti pamabuda munomo. So ini ndandazviudza kuti inini there's no way kuti ndabuda mumba manda ndakambovharirwa ndakapinda mumota ina ndisingaziva kuti tiri kuendeswa kupi. There's no way yekuti ndiri kubuda mune zvimwe zvinhu ndiri kuenda kunopinda futi kunogara mune imwe mota. I'm not going to do that. Ndobva taita sei saka pakangoti vachitisiya because mvura yange yakunaya so mvura iri tsatsatsatsatsa mvura iri kutopfunapfuna iri kuita sei iri kunaya. Ndobva ndasvika pane mota yeyi tibuda mumota yeyi tinosvika pane kombi yeyi ndobva ndasvika mukombi memanga mune mazirume anga ari 2 mumwe anga achidhiraivha mumwe anga ari kumashure ukoko kunenge kwakagara mapasenja kwekwe muquantum. Ndobva ndasvika ndobva marume anga akazara mazitatu anga achityisa even kungomatarisa wega kudai so. Ndobva ndasvika ndobva saka yanga akagarira siti renumber 2 kubva number 3 number 2 kuti kumashure kwadhiraivha siti number 1 rechi2 racho ndoranga akaita sei ndoranga akagarira mwacho. So ndobva ndasvika ndichivhura dhoo zvezvokuda kurasisa kuti vafunga kuti tiri kupinda pai tiri kupinda mukombi because vakamboita kanenge kakumira so vari kurivhesa kudzokera kwavangaita sei kwavanga vava because panga pane bhawa ravanga vamboda kuti buritsira papazvikanza papaite pabhawa but bhawa reranga riri kadistance mbichani. So ndobva ndakangosvika ndobva ndati Pretoria zvikanzi Pretoria zvezvekuda uye anga akagara uko ndobva ada kuita zvezvekuti auye padhoo ati dhonze kupinda pai mukati. Ndopa ndakangobva padhoo pepe ndichirova U10. So musikana uye manje wandandinaika munyowani muPretoria haasi kuziva kuti atova confused kuti ko munhu uyu tikuti taakupinda mutaxi mumukombi aakuenda kupi. Ndopa ndakatanga kumhanya ndobva ndati kune musikana uye ndakati zvikanzi ko uri kuenda kupi handikufanira kupinda mukombi ndakati iwe mhanya
ndobva tamhanya. Apo dzimba dzacho dzekusoweto dziya idzimba dzekuti dzine majuraho haukwanisi kungosvika uchipinda paya. So ndakaona ndakada kuramba ndichiteedza rodhi kwandiri kuenda kudzimba dzacho dzakatonyanyisa kuita sekuiswa mageti, then kwandiri kubva kunenge kuri nani. So ndakabva ndangoona imwe imba panga pasina gate, ndobva ndangonopinda ipapo. Ndichinosvika ndakangosvika ndichingorova madhoo ndichingorova madhoo, then ukanderova madhoo anga ari kuve kumaboys guy, then amene pamba pe vakabva vabuda vakati kochichi ndakanzwa kuti dhoo ravhurwa because pfungwa dzangu dzandichifunga kuti vanhu vaya vanogona kunge vachiita sei vachititevera vakamati kadei. Ndobva ndasvika ndichingopusha amai vai ndichinopinda pai ndichinopinda mumba mamai vai ndapinda mudining ndikaona kuti muno mudining ndapinda ndadarikira ndofunga ndokwanga uri kubedroom kwamai vai vakuzotevera zvikanzi kochi chaitika. Ndikati tanga takidnepwa. Amai veve vana vavo vakutoita sei vakutouya pepai, hana iri kurova tiri kudedera. Uyu mwoyo wangu uyu akuti nditi ko iwewe wamhanyirei pepai. Ndakati iwe hauna kudza zvandichitaura nevanhu vemota, vanhu vevangada kutotiita hand over kunani kune vamwe vanhu. Tagara mupamuye apo amai veve vakutoura tichitipai kana mafoni. Takati hatisisina mafoni isusu, mafoni taita sei tatorerwa. Saka manje hama dzenyu dzachitokomunicata nadzo sei kuti tiite sei munhingirikini apo vakutaura neni, vakutaura nechizulu. Manje ndine ndiri kuita sei ndiri kutaura navo. Ndo pandakatozoti panhingirikoni ndakufunga kuti toita sei, ndakutsvaga pafacebook ndakuvaudza mazita apa foni yemurume wangu yange yadzima naiyowo. Bangu rangu vanga vazobva kumba kwavo, ndova munhu watakazokwanisa kuzobatana naye. Ndo vanhu vakazodhiraivha kubva kunhingirikoni uku kwavanga vari vasenderwa location namai vai ndobva vauya ndobva vatitora pamba patanga tazopotera pepai. Then ndo pandiri kutozonzwa kuti murume wemukadzi uyu akutotaura kuti mukadzi uyu ndakatongomuroora kupi kuZimbabwe. Then zvakaoma, but ndinongotenda Mwari kuti takakwanisa kurarama. But then murume uyu akutaura kuti mukadzi wangu ndakamuroora, so kutoya kuno kwanga achiita ifirst time yake. So ndopa ndakangobvunza Mwari ndikati, Mwari ndane makore nemakore ndichibva kuZimbabwe ndichienda kuSouth Africa, but handizive kuti maona zvakakodzera here kushandisa inini kuti ndiprotecte kana kuti ndifambe nemukadzi uyu, because matarisiro andaizviita mukadzi yeye kuti kana dai anga akaburutswa mubhazi ari 1 handifunge kuti aizozvikwanisa, because one anga asinga understand language. Munhu ari kubva kuZimbabwe, munongozwa kana munhu iri first time yako kubva kuZimbabwe uri kuenda kuSouth Africa, hausi kuziva language and hauzivi kuti zvinoitika. So pamwe pacho ndinozvibvunza kuti ndiMwari akandishandisa here kuti ndinge ndine mukadzi yeyuyu, kuti because zvimwe zvo ndindaitozoita kutomurambidza kuti usadai nokuti wakadai so uchatoti tikuvadzwe, kana kuti usadai. Like pataida kupinda mutaxi yange yamira kwantamu yeye, iye aida zvezvekuti ndipinde at least tareleaswa takuenda kumba, but ndakaona kuti nokuti ndandanzwa vachitoplana zvimwe zvinhu, handizive kuti dai anga ari ega. Iye pfungwa dzake aingosvika chingoti ndasiyiwa ndakupindiswa umu. Kana pacho paakazojamba achida kunojamba juraho pacho apindiswa mupamuye akamboscreama zvezvezvo kuda kudraw attention kuti vanhu vauye. Then ipapo tanga tichirohwa, ndobva ndatozoita zvokubata muromo zvezvekumushingisa kuti ndichitomuudza kuti ukaramboita zvauri kuita tichapedzisira takuvadzwa zvisiri izvo, chingozvibata. Because kunoko kana ukada kuscreama hapana munhu anokunzwa, dzimba dzauri kuona idzi pamwe pacho hadzitorina kana vanhu. Saka ndonyaya yangu, but ndinoona Mwari. But kubva ipapo handikwanisi zvezvekuti kana ndikanzi ndiri kuenda kumall ndikangokwira handikwanisi kukwira taxi inenge nevanhu vashoma. Yakangoita driver nemunhu 1 kana nevanhu 2 ndasingakwanisi. Zvakaitika 2021
but izvozvizvi ndo pandinenge ndakukwanisawo, but handikwanisi kuita uber like kuti ndiite uber kubva pamba kuenda kana kuti pamo padhuze kuti ndingoita uber, handikwanisi because that trauma iyi pamwe pacho ndaivhunduka ndakagara, so even ndichifamba muroad mota yakangoitonge yakuslower speed iri padhuze neni, ndaifunga kuti maybe ndo vanhu vevai futi vari kuita sei, vari kunditsvaga. So vakazoti vauya bankuru nemurume wangu nemurume mukadzi yauya, ndobva tazoenda kunovasiya. So inini kwananda kugara kwanga kwakune rimwe side but muri muPretoria imomomo, but kwatakazononomusiya mukadzi ndo kwatanga timbogara takutoenda kunyoro kwatandichigara kuya. So pamwe pacho ndakangoti handizive kuti zvakafamba sei kana kuti nditichi. Mabhegi andakasiya mubhazi momo zvakabva zvangorowo zvakaita sei zvakadaro. But chimwe chinhu chandakatozoona futi, it's like vanhu vebhazi irororo ibusiness ravaitoita rekuti vanokwidza vanhu mapassengers, then kana wasvika kuvotanga kukuita ise, because murume wangu achizotaura anoti paakataura nemumwe wacho akatovhunduka zvezvokuti munhu ari kunzi akidnepa mukadzi wako haana kudai here paruoko rwake, zvikanzi. So achizonibvunza ndakati ndizvo zvaanga akaita paruoko, zvikanzi vanhu ava it seems like ibusiness ravanotoita. Ndakati ibusiness because even pacho pakazodarika bhazi isusu tapinda mubathroom vanenge vaitokomunika, because pepa ndepekuti mabhasi ese anobva kuZim anotomira vanhu vachigeza kumeso vanogeza mazino, but ipapo harina kumira rakadarikira, and murume weye anga ari pafoni, anambavha vaivai anga atori pafoni. Saka zvira kuti vaitokomunicata even nevanhu vebhasi feri yekuti apana pamusamire ndopatiri. So yeah, ndo nyaya yangu, but ndinongoona Mwari mazuva ose. But ndichiri kutotya zvezvokuti handikwanise kukwira mota dzevanhu vandisingazivi, even mota yakatonzi mushikashika handikwiri. Ndingatozarudza kuti bheta ndinonoke ndiri mubhazi rakazara vanhu pane kuti ndinzi ndinofamba netsoka. Ndonyaya yangu. Yo, mangozvinzwira. Vanhu vanenge vachitsvaga raramo, asi mukutsvaga raramo umu unosangana nezvinhu zvakawanda zvekuti vari kumusha havambozivi kuti ndo zvawasangana nazvo. But tinodzidza 1 or 2 kungofamba nezvinhu zvako zvakakwana, zvakanaka, zvinochengetedza upenyu hwako. Vakawanda vasinozokwanisa kutipa nyaya dzakadai so nekuti upenyu hwainge hwatovarasikira. Asi totenda Mwari kuti sisi vedu ava vakazochengetedzwa vapenyu, saka muri kuona vachikwanisa kushare story yavo. My name is Slick Nelikwan, this is Zim Untold Stories pano pa Slick Media TV. Kana une nyaya yawo yako yaunoda kushare yakadodai so, kana dzakadodai so unofunga kuti muri yeZimbabwe dzinofanira kunzwa zvikuitika, saka unodibata kaba 077 448 050 077 448 050. Until next time, I am out.